Mini Valoi Chiwenga is responded kuma trolls vachimubvunza kuti iwe unoenda kunokrishena vana vasiri vako mushure mekunge Christian naTendai vaendwa navo kuchechi kunogamuchirwa. But she said vana ava ndevedu tese tiri 3. Ini Mary Chiwenga naDaddy Chiwenga. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. The hearts of the netizens melted from so much love yaportraywa namama Mini. Vanhu vakawanda vanoshamisika kuti kosei achiratidza rudo kuvana ava. Guys, she is a lovely person. Remember what she's doing for the people out there. Angakwenewa here kuda vana vemurume wake vakawana varipo. Manetizens vamwe ari kuti why musina kudana Mary Chiwenga kuti attende the christening of the children. Most of you guys actually know what is really happening, and the problem is vanhu vari kuda kudrega Valoi munyaya dzaasinei nadzo. She has done her best, guys. Mary had one of the cases dropped recently after some of us requested this good lady to ask her husband to forgive. Let's acknowledge the good effort and also her great grace to communicate well with her fans. Pan Abba, guys. And loving and taking care of those kids is the best she can do as an incoming mother and wife. Otherwise, matters that have nothing to do with you, for the parties involved, do your part. Well done, ma'am. She was so happy at that comment. Akati maita basa. Problem iripo ndekuti vanhu vanoda kungotsvakiridza nyaya dzisipo zvachose. Yes, zvakanaka kukudza vana ndeumwewo ataura kudaro vana this way and taking care of them, but such important deaths, mai vevana should also be part of such events unless varamba havo kuuya. So zoita kunge kusotesa by bringing it to social media. Komborerwai naishe. Mama Mini vati noted with thanks, dear. Be blessed. Tichazvita. Take note. So guys, a point iri valid, yes, but pane zvinenge zvagara zvichiitika background. Vana vorega here kugurumiwa zvakanaka nekuti mama vavo havakwanisi kuuya. Ko kuvahwinza ikoko vanhu vakazotanga kurwa ende kutanga kutarisa this and that inenge ichiitika ipapo. Vana vanobva vangoita confused. The christening then yobva yaenda nenzira isiri right. So I hope by now Mary knows a position in terms of the children. Kana asina access ndizvozvo, ko kana anayo access background achibvumidzwa kusvika kumba achinoona vana, tinozviziva sei, guys. Remember Mini Valoi also akazvara. Hear your point, but you could look at it differently. What if it's a way of reaching out to the mom of the kids to assure her the kids are doing well without getting involved directly? For sure, the kids are looking the best. I've seen them. Well groomed and well done, mama. Truth be told, you reminded me rimugore kuroma uku. Takatomboendawo tikanokrishena, and since that day hatisi kutombosiya nzira dzedu dzakanaka. Mama vedu Mini Valoi, guys, munozviziva imi, havazviise pamusoro. Sevana vavo, she involves us. Totoonawo kuti vana vedu vari kukura zvakanaka uye muna Mwari. Baba vedu is glowing and you are doing an amazing job. You are so simple, kind and generous. Well done, mama venyika. So guys, ndo zviri kubuda munyaya yaiitiwa iyi. It is just sad how bitter vanhu vemuZimbabwe vari. You actually try to find loopholes pazvinhu zvidiki zvakadai. So ari kuratidza Mary vana vake 1 chero ukavaonera pamupikicha zvitori right. Mama Mini Valoi vakataura 1 kuti moyo waDaddy ungaratidza kunge wakaoma, but he is just like an egg, hard on the outside, beautiful at the core. Zvinogona kuva zvinhu zvakatogadzirwa kudhara. What if vachiona nawo background sezvatambotaura paya, guys. Vanhu ngavadzidze chinhu 1. KuZimbabwe munhu akangozviposterawo post yake. Let's just look at the positives and leave the negatives. Let's look at zvakanaka zvoga.
kuzimbabwe kune hate inorwadza. It is very difficult to be a Zimbabwean blogger, guys, because zvangofanana nesu vamwe tinongotukwa. Munhu anongomuka makuseni akangodecide kuti nhasika ndoda kutongoenda pachannel paya paya ndonotuka vanhu. It is very very bad. She actually posted the pictures of her children. Imimi moenda ipapo monotangana naye one way. Muchingobvunza nyaya yaMary, was she there pakadivorsa Mary? Mary was divorced in 2019. She joined the family in 2022. Panga pasina zviri kuitika kubackground, but you still find people trying to bring her into the stories that she does not know. What we love about home girl nezvekuti uyazithanda ingane zakhe, angithi ungumama oqotho ovele ebantwini, siyabonga uthando lwakhe. I'm always happy to tell the world that this is my home girl. She has built a bridge between two people. Thank you for being a blessing, not only to the kids, but as a nation, joining two cultures together. Isu vanhu venyama, guys, hationi zvakanaka zvaitika neumwe, hatigoni kutenda, asi denga rinoona, and richaramba richiblessa Mama Chiwenga all the days of her life. Keep doing what you're doing and doing zvakanaka every single life. You can actually see the Chiwengas are glowing like never before, guys. Thank you, Mama, for being you.